takuna noradza sekuru because mukati mese havasati vamuona vakazopendwa zvikadi havatozivi kuti makaita sei, but nawirikwa ndekuti sekuru haazvisi kunyatsa kumira kwazvo. Dai vaitendegwa kubereka taiti Washington ngaafamba akavabereka. Sure. Saka apa sekuru vanhu vakazoklina mpona sinaiseevapa hapachina tobvatauya story name this is chef kainondope nyaya yachitagwa paplakiria yauko yakazoisiwa kuona kuna apedza yakazoisiwa pazvamune mutona zvakatambuka kuti sopaatizopeataoneka bhurasho achibva zvese makuenda here makuenda oraiti byatibopesa saka kuno uku ndo zvamukuona pavheranda pedu maona manje mazichangu edu takake chifo chingoisa makobra iwaya munoona asiyore kobra kuimetera medu moya pando madhoo handisi kutina makazomaona kungaiswa madhoo akazoisiwa aya chingopindai makadaisepula mungobatana mumwe mwashure mumwe pamberi kana mbuya kana chuya muchechi vasati vasazokuaa last day rakekuti makobra aiswa achipera umwana uchatikoturakinasakufamba sei vanga achipirira cho chinose plus vakambouya zvovakakotipatsipa saka vamuchipiriwa futi saka ndo munomese sekuru zvakazoita makabva mapendewa zvakare makuba kumberi kwakapendewa vakaisa kliniki shwatwati vanoona kuti wachinanochiva chiripangano chedu izvozvo chisteji chedu chino ndokala yakazobuda ini zvazvakaita zvinhu zvasiyana naizvozvo izvi painawo kala dhoiyo yamunoona vachinira mufundisi ndikouya kunokumadhoisi nemagirazi akazoiswa pamwito toita nekusei muchindoonawo munokwanisa kuti ndakatoumira asi muchiri kuzviziva here makagara musati maitwa zvese paya zvakangonderudevu kuchava vesivini state aida saka ndakakuradza because kune paviri apa pane masteps akazoiswa because paidonetsa ndomarume dese zvakangofanira asi pakapindwa futi nekiri muchine simba rependo maneta saka